Saka shamwari takutongosiya 1000 riya vana. Mm, asi mari mukoma tinozogona kuidzosera here? Because ah. Ini dhiri racho ndikuri doubt. Apa uri kutoita uchitoita kunge unoda kutocheuka futi kumashure. Unoziva kuti zvanzi tisacheuka futi. Isu ngatingosiya mari iyi ibude pabhara. Tabuda wabuda pabhara zvapera. Takutongowana nhamo yekusenzera chi mari yevaridzi. Anozviona. Mm, eh, ini takutosiya mari iyi pabhara. Handiti tatopedza tatongomirira kuti iwe ubve pabhara chete ndozvatatongomirira. But mukoma handizonetsane futi madam wangu kumba uko. Aiwa, aiwa, hapana hapana chatinombonetsana navo apa pa. Ko mhosva ndeyeiko? Zvakatoitika zvakatoitika zvikatodarika. Tatikangosvika varipo chete. Ah, tisvike tisvikewo ka. Ah. Ah. Ah, komanyika. Yeah, vakuru. Ah, koma uya naye murume wangu uyu. Ah, tasvika. Eh? Tasvika mufunge. Eh. Ah, ko zviri sei? Eh? Kuendawo kusimba simba kudai so. Ah. Iba mwana mudaro chokwadi. Andifidwa ko kuzonditisa nhai mini sadza rarisingatombopindeka. Ah, zvakaoma mufunge, Eh? zvakaoma. He, ah mabasa abankuru ese aya. Aiwa. Ko bankuru makadii kuyakare nhaimi? Aiwa, ah, kota kota timboziva kuti ndozvazvichaita here. Eh? Ah, zvakaoma mufunge. Ah, ah. Otherwise muri vapenyu henyu. Aiwa ndiripo Pamba ndafare. pari sei? Aiwa pamba pari right zvapo apa. Handiti? Eh. Aiwa. Amene muri sei muri sei kwamanyika? Ii, murume wangu sadaro chokwadi. Ah, mainini maratidza kuva kuma Aiwa ndafara zvisingaite ndafara Mafara zvisingaite zvikira kuti namata yangu iri kufamba. Ai chokwadi. Mhm. Ne Namata yangu ipapa iri kufamba. ipapa apa takungoshuvira kuti mwana mwana uyu mukomana uyu dai achitongobva pabhara. Taurai zvenyu, taurai Tangofara zvenyu. mafariro aitaita kudhara Eh. zva- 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 Eh, taurai zvenyu, taurai zvenyu nhaimi. Ah. Ini asi ndatongofara zvangu kuti murume wangu ndamuwana wedu. Nemiwo vakadziwo futi muchinyanyawo vakadzi. Eh. Ndimi munonyanya kuda tunonaka naka. Honai varume zvavanenge va- Kana apa tunonaka tuchitwa tuchapinda here zvakadai. Ah, musadaro asikana. Zvakaoma mufunge. Kuzviona zvamune Aiwa asi maita basa bankuru chokwadi. Sure. Ii maita basa. Ah. Aiwa Mwari akukomborerei. Kuita basa hapana basa ratati taita because tatiri kuda ndechekuti Ehe maoko achibva pabhara aiwa zvinoita zvakanaka minamato yese iyoyi kai. Eh, Eh. zvangodaro Aiwa zvinoita, zvikangodaro zvinoita. chete zvinofamba Aiwa zvinofamba zvakanaka chokwadi. Eh. Hede. 2000 dollar 2000 2000 2000 hey, mwari muriko ah ah inini saka apa ndakubva zvangu pamba ndinorodza kwamaganya ah, nahaji angambosara joza ah, asi kwamaganyani tikaenda ikoko tosvika tozhinda apa hatisi kutombomira padhiri irori Saka mainini ka Eh. eh, tine muprofita watakanoona Eh. eh, anova ndiye futi atiita kuti tisvike kunoku Alright. nemukomana uyu Alright. saka eh, muprofita uyu atiti tiinde tiinde tinosiya mari Ehe. pasi pemuhacha Kupi ikoko? kusaidi kusowe kwavo here ukoko saka chinondi chandiri kunyanya kutaurira nezvazvo nekuti vatiti kana tikange tanosiya mari Eh. mukomana akutobuda pabhara Alright. handisi kuziva kuti chimbosiya kabhara racho kuti mboona kuti asati akubva here Aiwa, pamwe nhingirikiri haisati yanhingirikira pamwe minamato yacho ndicho inoshanda semapi Masiya mari kupi? Mari. tosiya 1000 pasi pemuhacha pamuhacha kadiki diki so kaka kangodai so Pamuhacha. Tutaza baba, tutaza muhomwe, tutaza baba. Eh, ko kamagukuchira kabhegi mukuenda kupi? Aya mai Bhiridha. Ah. Mambo ndikwazisa uye. Aya, tikwazisane kakabhegi ndekeya. Ah, Mama aratidza happiness. Ayo ndinoda kudzika kwatete vangu kawo. Kwakanaka. Ah, vari kunzwa mudumbu saka vane mushonga wanda kuti ndimbonovatsvagira tsvagira. Munonovatsvagira tsvagira kombegi mune imwe atone zviri. Aiwa, ah. Iyi hembe dzandobva ndangowasira kuti vasara vachindiwachira wachira variko. Oh, hamusi kutiza imi? Handichitiza ndichienda kupwe. Ah, munogona kutiza ka pamwe maita mari. Handitize. Ndinotongoenda kwatete chete ndobva ndavasira hembe wondiwachira wachira kazvangu. Mama madzoka. Ndobva ndadzoka eh. Saka muchaya muchindiona here kumadhiri? Ayo mari yenyu ndino handinomera mera. Inini ndatoendawo kuna madzibaba kwandaenda. Ndobva ndatonzi ndisiyewo mari pamuhacha ipapo murume wenyu anouya kumba. Saka ndiri kutoti minamato yangu afamba ka murume wangu auya. Ah, saka toti zvinhu zvatobuda. Ehe, ehe, asi aiwa kumhanya ndiko kusvika pamwe zvinoita. Ndizvo zvandati ah, pamwe munoona zvimwe zvacho pamwe zvinoshanda nezuva. Ndizvozvo. Ehe, minamato inoitawo kana 3 days, 7 days. Pamwe ati hatu. Ehe, hatizoziva manje. So long mukomana mamuona. Ehe. Ndiye iwe ma muchitsvaka nguva yese. Ehe, chokwadi, chokwadi. Kuonda kudai ka kumutsvaga chokwadi. Pamwe hazvishamisi futi ka pamwe kungobuda kwangu panapa. Vakutondifonera muchiti bamukuru bamukuru zvaita. Eh, ha takangoona kuti nhasi mangwana togona kutoenda futi. Paro kenyu imimi ka. Aiwa kana. Ah, risana mbosanganidzana nemi makadai. Ndichifara fara. Eye. Aiwa, ndiye ndakangosununguka sununguka musi wacho. Ndinonyumwa kaini munozviziva. Ko BP ka pamwe ma BP nei nei ndozvimwe zviya zvinozombotitsamwisa. Saka apa aiwa ha kana. Ndokwatete. Kudzoka. Aiwa kudzoka ndotodzoka. Eh, mudzoke kumadhiri edu aya. Aiwa ha ndinogadzirisa. Baba makavhara. Aiwa ndinambokuvharai. Raini rese ndinorudze tikakupisai nemaplastiki nematayi. Munoita kunge musingandizive mushe. Mabhiri. Munofira mahara. Aiwa handimbokuvharai. Ehe makangondivhara chete ziva kuti raini rese ndichaita sei. Kudzoka ndinodzoka. Saka hameno kuti tata kuenda kwamadzibaba vangu here kana kuti mopfuura muchitarisa mari yacho. Eh, mainini zvekupfuura chitarisa mari yacho kuti iripo here ka. Eh. Tatokomekedzwa kuti musatombocheuke. Oh, eh, munovhiringa munovhiringa muteuro eh. Tete takuvhiringa muteuro. Ndizvozvo chaizvo. Saka nyaya yangu apo ndeyekutongoti inini ndakutongonanga kumba. Alright. Ehe. Ako mukumhanyirepo muri kuenda kumba. Aiwa, ndichagodei zvangu mufaro ndiwoyo wamanawoyo. Hama tichimbobika timbonotora huku timbobika. Aiwa, inini zvondoita. Eh. Inini regai ndichimbodzokera kumba. Pandodzokera kumba uku ndichadzoka time time futi sezvo ndichiwo mukomana tichida kuona kuti mukomana kuti haufa haufa eh, pamwe anenge abva futi pabhara ka ndonyatsokuuya ndichibudirana nemufanha wangu mushe mushe eh tichifara taurai zvenyu aiwa aiwa maita basa chokwadi aiwa aiwa tinotendwa shuwa aiwa asi zvinoita zvodoka kwezuva aiwa zvinoita aiwa tinongochema kuti dai Mwari akatituma aiwa Mwari anonzwa aiwa Mwari anonzwa ehe mudzoke adi nyika idiki nyange makaenda kudzoka tinodzoka kwese kune hama dzedu Alright. Ehe, because bhegi renyu handina kurifarira. Aiwa, hembe dzinowachwa kwatete. Alright. Ehe, ndinovatsvagira tsvagira mishonga yavo yavari kuda vodai dai because vari kuchaya zvisingaiti. Because kamufaro kenyu. Ndatofonerwa. Ah, mune kamufaro kandamboona. Aiwa, tafonerwa. Ronga handakuudzai. Kwatete. Kuti munofa tikungurutsirai matayi. Kwatete. Eh, endai kwatete munoona tete mudzoke kudhiri. Ika kudhiri ndodzoka. Eh, mudzoke ndakatogarira imimi nhasi here. Ah, ah, eh, nhasi mazuva rudoka. Eh, handisi kutofamba. Ya, 2000 baba. 2 grand baba. 2000.